Zimbabwe, war is coming. Hazvina kumira zvakanaka. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare panapa ndine imwe nyaya yakatenderera profesi yakabudikira nemwe muchinda anozikanwa nekuprofita nyaya dzinotyisa, akaprofita kuti iwewo ndaona wafa ende for sure nenguva yenda. So nyaya iyi I don't know what's going on panapa kuti iri ngoramba ichingodzoswa mumasecos zvichinzi this guy in 2022 akaprofita kuti muZimbabwe muchaita hondo. So vanhu pano vakutaura kuti tozviziva munoprofita mamwe maprofecies ese achimbotraya kuitika muchingorova inonzi yekungogesa guesswork, but this time around munenge makakundikana ende pataunzi nyaya dzepolitics dziprofita zvepolitics izvi muri kure nazvo muchiri mwana mudiki paizvozvo. Vamwe varitaura kuti waona profeta anoswera achingoposta zvinhu achingonyora zvinhu pafacebook haasi serious neupenyu, kana kuti vamwe vanenge vachiti haana zvekuita because prophet ane zvekuita chaiye anenge ari busy kutoparidza nekuprofita fair on camera vanhu vachiona. So panapa the guy akabva apindura cause pane kamwe kablogger kanga katonyora kuti prophet havasi vakapotsa here apa. So zvinova zvinhu zvasumudza hasha manje yathis prophet achinyora kuti the greatest problem with you bloggers is munotaura kwamusina kuswera. Let's analyze what you posted when this was supposed to come in terms of date and time. If date was given and it didn't happen, did you really want it to happen? Why don't you see? But if prayers were made, the situation might have been averted. Now listen very careful. If you don't pray in Zimbabwe, war can break at any time. You see, no problem iri kuitika panapa kuti vanhu vari kuita zvinhu zvemaprofesis zvine maemotions. Iwo kana ukavenga ningi ukabudikira uchida kumuti basa rako wobva wamupinza ipapo wakamuvenga, what else chaunotaura chinhu chinonzwisisika? But panapa inini handisi panapa kuda kuprovoka this prophet because ndoba prophet atinorespecta. As long as ukangosviti prophet muZimbabwe tinoita kuti kurespecta because unongoti chibaba, because hanzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti uyu anorwara. But panapa muri Zimbabwe nyaya iyi ndangoya nayo panapa because iri kutsviriridza because this guy ari kutowedzera kutsinira kuti aiwa takangonamata wani zvikambokanzwirika but tikada kuramba tichinikiri naye papapa inogona kungoitika anytime. But ike zvinezvi madays manje pakangonzi it was in 2022 handiti ndobva ati war is coming in Zimbabwe haina kuitika hondo, vanhu ndobva vatanga kuseka kuti aiwa makati inozoitika wani you know vanhu vemuZimbabwe nenyaya yebhaibheri. Ndakaona nga bhaibheri ndochinhu chega chinonzwisisika muZimbabwe nevanhu, zvimwe zvese vanongotadza kunzwisisa. Vanozvita vakadzidza maZimbabweans kugadzira nyika yavo needucation yavanoclaima kuti they are educated havakwanisi, they can't do that. Chavanokwanisa kuti right bhaibheri rakazoti chakati prophet akanyeba anofanira kubva atengwa nematombo. Ladies and gentlemen, ndo nyaya ndanayo panapa mudariro kuti ndisiyire kwamuri kuti muri kuiona sei nyaya iri kunetsa iyi yaprofeta zvikunzi hondo iri kuya kuZimbabwe but takazonamata ikambomiswa. Vamwe vari kuti guesswork koyo uri kuti chii?